Mastreets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aya ndinotogara pacheya kutotaurisa kuti zviri kuitika. Aiwa ndinayo nyaya ndoda ndinge ndinosvitsa kwamuri imi motaura comment section kuti munofungei post rapanganai Java. Vamwe vanomuziva nekuti Prophet Passion kuchechi. Aveno vanoenda kuchechi. So listen, if you are new to this channel, I can ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you will be notified. And zviri kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint, the only Zimbabwean ango nongonzo yachingati piringi yose ango mbate muinze padare. And so nyaya nayo ipost rino iri rakandwa na Passion Java, right? Panganai taura stare munhu chokwadi. Panganai atongonyorawo akati muri kuona sei album remugoma naanzire uya pera. Amen. Pose yamuri kuona. So pazoita umwe ndiazotaura akati zoni ndi Secolors. Anditi because Secolors this year akabudisa 3 albums. Anditi so Passion Java ari kuti views ake ku YouTube muri kuona sei mukomana uyu apera kawo. Ndo zvazviri kureva. So ameno munozoona sei hakusi kudena here uku kwatangwa na Prophet Passion Java chidena mubanditi Secolors. And watotoziva kuti Secolors vanoputitsana. Nditi tichatongomira kuti tinzoti Secolors wachona chapindura chiti kudii. So from angle side, the only Zimbabwean angle munofungei nezvemuprofita uyu wevamwe. Handiti anodena chidayo chitichi much love.